Protocol observed. Thank you. And very grateful for this opportunity to celebrate International Women's Day. Bangani theme International Women's Day this year. International Women's Day, this year's theme is accelerate progress. Accelerate progress. Meaning progress ya wanga uchiita all along. It all is slow. Pane imwe pace ya wakuda kufamba nayo. Pane imwe step ya wakuda kufamba nayo. Pane imwe speed ya wakuda kufamba nayo. Pane kamwe kamuitiro kaunoda kufamba nako. Haisi nguva yekuti urambe wakagara. Ndiri kuti masikati ano theme inouya ichienda every year. Last year it was accelerate progress, empower women. That was the theme last year. Before that, pane imwe yainzi bold for change. Ukasafamba netheme yegore hapana chinochinja kuupenyu hwako. Yes. Ukasafamba netheme kana yekukereke chaiyo hapana chinochinja muupenyu hwako. Go deeper. Kereke ikati iyo tinovaka tinokunda. Tinovaka tinokunda. Iwo ukaramba wakagara pasi hapana chinofamba mukati meupenyu hwako. Saka ndoda kuti kune mudzimai wanhasi, kune mudzimai akachakamuka, pane imwe level iripo yaunokwanisa kusvika. Pane imwe imba yaunokwanisa kugara. Pane imwe hembe yaunokwanisa kupfeka. Pane imwe wivi yaunokwanisa kutenga. Pane kamwe kadieti kanokwanisika kudyiwa kumba. Pane chimwe chikoro chinokwanisa kuenda kumba kuendesa mwana wako. Asi zvakuda kuti mudzimai asumuke. Zvakuda kuti mudzimai ati paari papo ndaneta ndadzimwa. I'm not happy nepandiri. Pane imwe level yandakuda kuenda. Ndakuda kuchinja magiya. Hapana motikari inofamba iri magiya 1. Motikari yese inochinja giya. Kana wakuda zvekumhanya unobva wachinja giya kuti motikari iite sei ifambe. Pane mudzimai arikundizwa here masikati? Amen. Saka ndoda kuti kana pane mudzimai akarara inguva yekumuka izvozvo. Kana wamuka yanguva yekukambaira. Kana wanga uchikambaira manje to accelerate progress yanguva yekufamba. Kana wanga uchifamba tsvaga vari kumhanya. Kana waona vari kumhanya wakuda kubhururuka ibva wachinja wavari kufamba navo. Ndakaona Albert Chinja zvaanoita akati gore rino ndoda kuenda kuDubai. Akabatana nesu takawanda. Takatinavo vese vanoprotect matimi nevanyadziniwa. Vakauya vakawanda neuwandu hwavo. Vanga vari kokisana maititi vanga vari kuDubai. Tikaita musangano wa2 days. Madzimai akashandurwa upenyu. Ndauya kuzochallenge Tavonga products. Kuti yanguva yekusumuka Tavonga. Apa ndopekutangira apa. Makapuhwa pekutangira. Pamuri ipapo pakuda munhu anoita sei anochinja giya. Taurani pasaiti pako tachinja giya. Chinja giya. Ndaitaura ndichiti anyway vanhu vazhinji mazuva ano language zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakapresa. Asi chandinoda kukuudzai ndechekuti ukaenda paairport pakazara. Ndege dzakazara. Madzimai ari kuita mabhindauko. Madzimai haasi kurara. Ungave mukando, kungava kutengesa. Asi masikati anhasi ndauya kuzokuudza kuti mudzimai, nhasi izuva rako
rekuti I want to accelerate my progress. Ndakuda kuchinja pese yananga ndichifamba nayo. Ndakuda kuchinja vanhu vananga ndichifamba navo. Ndakuda kufamba nevanofamba. Ndakuda kumhanya nevanomhanya. Ndakuda kubhururuka nevanobhururuka. Haisi nguva yekungoramba kutarisana namapita. Chokwadi. Gotipa. Asida kutaura zvakawanda nekuti nguva yangu ishoma. Chokwadi. Asi ndauya kuzokonzoka mudzimai chete. Ina handina kuenda kuchikoro kunofunda medicine. Kuda kunoti vakatanga fasa nekuti vakaita medicine. Handina kuita medicine ayo. But ndakatanga fasa nekuda kwedambudziko ranga rapinda mumba mangu. Ndakanga ndita dambudziko rekuti murume akanga afa nekumwa doro. Akaita liver cirrhosis. Zvadaro vana 2 vakafa paCovid. Pavakomana 5. Pa3 vakasara 2 vatanga kuita zvemadrugs. Kana uchakagara zvakanaka. Kana uchakagara pauri pavavaka zvakatokunakira. Kana waneta uchiti ndadhiniwa. Uda kuti usumuke pauri ipapo. Kuti enough is enough. Yes. Wasumuka paukagara. Mudzimai waNhasi woye. Wasumuka paukagara. Sumuka paukagara mudzimai waNhasi. Tindaneta. Zvakwana. Chinja magiya. Inguva yekuchinja magiya. Chokwadi. Kuaccelerate progress. Thank you. Totanga kuchinja address yako mupfungwa. Thank you. Kuchinja paunogara mupfungwa. Thank you. Yese zvinotangira mupfungwa. Taurai baba. Ndakupedza ndikasonga. Kantora karidzwa ndakanyora. Ndaneta. Chokwadi. Nekukanganisirwa upenyu hwangu naSatani. Chokwadi. Pane songa takanyora. Yes. Ndakufamba naye nemadzimai. Chokwadi. Inonzi mudzimai shanda. Yes. Shanda kusvika wabata keshi. Yes, please. Ndinoziva songa yazvinotara vanoziva ndanani. Yangu kuti mutupo wangu wasvika. Simuka uite sei? Utambe. Iyo inoti chi? Madzimai anoshanda tasvika. Sunuruka tiite sei? Tishande. Noti kutambaiwa, but kushanda. Shanda kusvika wabata keshi. Yes. Tisumuke choni. This message is brought to you by the Red Lipstick. Shanda mama, shanda mama, shanda mama, mama, bariko manoruka msoro, manoruka chitai kusi yama kuonekera, ruka mama, ruka mama, ruka mama, mama, bariko manuki kuota, manuki chitai, kumika mabuta nore mashina, uka keshi, keshi mama, keshi mama, keshi mama, mama keshi, keshi mama, keshi mama, keshi mama, mama keshi, eduke muke. Agora vamos te cumprir. Jingo pinta montari. Ano jingo na kusanda. Etu kete moketu moketu. Ano jingo na kusanda. Ano jingo na kusanda. Sanda chiwoni. Sanda jingo na kusanda. Sanda chiwoni. Sanda jingo na kusanda. Sanda chiwoni. Yey, mudzimai woye. Chenjerai kustimiwa inonzi hot iron, steam iron. Regai ndikukwazei mose muzita raJesu. Amen. Ndasikadi kutaura after Dr. Magwenzi mufundisi wangu. Asi ndinoda kutenda Mwari nokuwana mukana uyu.
inini ndinoshanda kuNational AIDS Council. Ndiri District AIDS Coordinator for Norton, for Chegutu, Eben and for Mondoro. Saka nhasi tiri kuno on this Women's Day commemoration. Asi ndasumudzirwa kunzi kwanzi motivational speaker. Ini ndinofanira kutaura zvekubasa kwangu. Asi regai nditaure ndichiti ini wamuri kuona ndakamira panapa handina kutanga ndakadai. Ini mai vangu vakarambwa nababa vangu ndiri kakindergarten. Ndikakura ndichichengetwa nagogo vangu kusvika vafa ndine 10 years. Vafa ndikatanga kugara nastepmother. Ndichigara nastepmother ndakakurira kuBulawayo. Vakaita chinhu chakanaka nokuti vakatidzidzisa basa. Nokuti basa rose repamba raiitwa nesu. Isu taichengeta vana vavo, isu taibika, isu taiwacha, isu taiklina mumba, taiita entirely everything. Panguva iyoyo zvairwadza tichiona sokuti vari kutiita a disservice. But ndakura ndakazoona kuti yanga iri training yatakaita go through. Takura takadaro, pane zvimwe zvinhu zvausina munhu anokudzidzisa. Hapana munhu aitidzidzisa zveupenyu. Baba vangu chavaigona kuita vakakuona uchitaura nemukomana vanga vachishandisa shamu. Saka shamu ndo yakatirera, hatina kurerwa neinformation. My father was an authoritarian type of a parent. Vaivo kuti zvandataura ndizvozvo. Saka ndo vadzidzira takaita nababa vangu ava. Stepmother vedu vakatichengeta tikaenda kuchikoro. Inini unfortunately nokuti takagara tiri mukeji mokuti kana kubuda gedhe wanga usingabudi. Pandakambobuda gedhe ndichindomitiswa. Ndakaita nhumbu ndine 18 years. Ndikazvara mwana aine teen mom. Ndaita nhumbu kudaro that marriage did not work out. Ndobva ndadzingwa kumba kuti I put our family in a disrepute. Saka ndakadzingwa kumba mai vangu vanga vachishanda vari house girl pamurungu. Ndikaenda ndikanogara navo, ndaichema ndichizwa vachidaidzwa kunzi Chasina, voenda vachimhanya voti madam vachidaira kumurungu. Ndo upenyu hwandakararama. Ndikanogara namai vangu tichirara mu1 room isina nemawindo ndichigara namai vangu inini. Ndandisina kudzidza, ndakaita nhumbu chingopedza O level. Asi mai vangu nokuti vanga vari mudzimai asina chikoro asi ane pfungwa vakandikurudzira kuti ndiende kuchikoro. Ndandisingatozivi kana kuti kana ndichida kutsvaga basa ndinoritsvaga sei. Kwakune madirectory panguva iwawo, matelefone directory. Ndaivhura directory ndichiapply pose pakanzi storo ndichitsvaga basa. Asi hapana kana pandakapindurwa. Rimwe zuva kubva ndaenda kuinterview kuMorgenster Teachers College. Ndaenda kuinterview kuMorgenster. Ndakanosvika zvikanzi kuri kudikwa $40. Mai vangu vakashaya $40. Ndikatadza kuenda kucollege nokuti $40 yashayikwa. Ndobva sekuru vangu vati ndinoda kubhadharira hanzvadzi yamai. Hanzvadzi mudzimai wavo akati handina mari yemurume wangu inobhadharira mwana womwe munhu. Kubva zvatadza zvekucollege. Ndichibva kucollege ndakasangana nomwe musikana akati iwe vhiji haude here kuita nursing. Ndikati ndinoida inowanikwa kupi. Ndobva andipa address yekuSilvira Hospital kuBikita. Kubva ndanogara pamasvingo post office. Ndobva ndatenga exercise book ndikatanga kuapply. Ndobva ndaposta ipapo. Ndaposta kubva ndadaidzwa kuinterview. Ndadaidzwa kuinterview ndobva ndakazoenda kundoita nurse training. Yandanga ndichitohorawo mari. But kwaidikwa $85. Kwaidikwa bhutsu. Kwaidikwa kamwe kanuka zvaida mari. Mai vangu vavasina mari. Vakashaya mari yokuti ndiende. Kuti ndiende kuna baba vangu ndaitya nokuti ndandakadzingwa. Kuti ndiende kuhanzvadzi yangu akatondiudza mashoko mamwe okundikanganisa. Baba mimi vangu vanga vari muovheti. Ndikati ndiendeko vakati tanga wandiudza kuti pawakararwa nemukomana iyeye wanga uri virgin here. Baba vachindibvunza takagara pahoteo. Ndikaona zvakaoma. Kubva ndadzokera kumba ndikati zvandiri kusangana nazvo zvakandiomera. Uku ndine mwana ane 6 months. Zvikanzi ndinodzorera mwana kuna baba wake kana uchida kuti ugare pano pamba. Kuti ndinosiya mwana wangu ane 6 months ndiri kuzvitaurira kuti umwe musikana wechidiki anoti asangana nedambudziko oda kuzviuraya. Takapfuura neko asi takararama. Saka ndiri kuti zvauri kupinda nazvo hazvifanirwi kuuraya, zvinofanirwa kusimudza. Chokwadi. Fast forward, tete vangu vari kuHarare ukanzvadzi yababa vangu. Kubva ndavafonera pacall box vakati uya kuno mwana wanzvadzi yangu. Kubva ndakwira kubhazi kuya kuHarare kwekutanga ndisingazivi kuti ndinofamba sei muHarare. Kubva ndaenda vakanondipa mari. Kubva ndaenda vakanonditengera zvaidiwa kuti ndiende kunursing. Kubva ndaenda kunursing.
nanhasi ndinovada kusingaiti tete vangu Chokwadi. because of where that I am what I am today. Ndobva ndaenda kunesting handina kunotamba nechikoro ndaiwana ma100% ma97%. Chokwadi. Kuti ndaiziva kuti ndikafoira panapa handina kokuenda. Mwana wangu uyo wandakazvara haana anochengeta. Chokwadi. Saka ndakaita ndikahwina mibairo nekugona chikoro. Nhasi pandiri panapa sadistrict ace coordinator ishungu ndakatobata makey eland cruiser yakapakwapo. Zvandazvisina ndaisataedu hwangu ndichafa ndakadhiraivha mota asi ndiri kufamba the women worldwide to Dubai. Umwe munhu akakwira ndege for the first time kukwira ndege rwendo rwakareba kudaro ndaiti kana tapinda mumakore kuchinzibata ifasenai mabelt ndongoti mwari waizekere ndofira mundege asi ndakaikwira ndege. Nhasi ndiri kuti pamuri mhai kana mwana akanzi aitiswa nhumbu musadzinga muchengete mudzidzisei endesei kuchikoro. Imo vana kana maporonga handiyo nguva yekupinda mumutoriro nokuti wakanya takaporonga isu asi hatina kupinda mumutoriro. Ndakaporonga ini asi handiverengi kumahure ndakagona kusimba nokuti ndakaziva kuti uko kumunga hakunapwa takabva nako. Nhasi ndiri shamwari yevana vangu, nhasi ndiri shamwari yevana venyu. Kunzwa ndichinzi handivhi nhasi it's because ndikaona mwana wenyu ndinomudzidzisa zveupenyu agone kurarama amire somudzimai. Inini zvakaita adouble tragedy ndichizoroorwa kwechi2 ndichizoramba handina kurambwa ndichizoramba ndichiramba kudaro ndandakavaka imba kwamupanda wana kugonville ndobva ndatorerwa zvose zvikapuhwa murume ndikasara ndichiroja muno munotoni asi mwari ndokundiitira nyasha ndikati handifindiri roja ezvino ndiri landlord kunorway ndakavaka ndega pasina murume ari kundibatsira ndakaisa vana kuchikoro ezvino vana vangu vese magraduate lastborn yangu anoshanda kuairport kuvictoria falls kana makasvikako munomuona muzukuru wangu ndiri kubhadhara fees akatanga form 1 kusendringham ndiri kubhadhara inini fees yemuzukuru wangu saka ndiri kuti it is possible takazudza muna Philippians chapter 3 that I can do all things through Christ who strengthens me. Saka inini handidikita munhu anochema handidi kuonekwa semunhu ane nhamo ndinotofamba ndakati chest out handina murume handipfugami murume ini kuti nditi ndiri kudawo chakati ndirarirwe kubhadharirwa fees yemwana ndiwane HIV nokuti ndararirwa izvozvo. Chiri kundinakidza nhasi ndechekuti ndine vamwe vanhu vandakabatsira handidi kutaura nemazita evasipo asi pana rindi ari panapa rindi makainganwa rindi sumuka mhanya ndiri kutaura nezvake nokuti aripo nhasi paakanzi ari HIV positive ane history yakareba asi tasangana ndo vanhu vainetsava makore andakauya muno munotoni vainetsa vana rini zvikaitoda kunostrika ofisi yangu ichiri panoton town council ndikati hakuna kwaunoenda enda kuchikoro kuva HIV positive is not a certificate kutodzidza wobata mabhuku ndikati uri mudiki wenda unodzidza akaenda kunodzidza akapasa olevokutodaika mwana wake nhasi yezvino akaenda kucollege akapedza ava ticha takutasemulanguage. Saka kurava kuti uri mukadzi regardless of your status you can do it hapana chinhu chaunotadza kuita. Inini ndiri kufamba ndichifara mwari wokudenga akuitire ndichiti kunational AIDS council basa redu is to coordinate a multisectoral response in fighting HIV and AIDS and also now we've incorporated non-communicable diseases. Taramba vanhu vanongodonha vasina vachirega kumwa mapiritsi avo. Taramba vanhu vanoti vanamatirwa kunzisiya mapiritsi ako eHIV osiya achitadza kumwa mapiritsi achidi kuita semwe kapo iri kumhondoro vokuti vasvikirwa last week vakuti kuti vanotestwa zvikanzi aiwa ivo vakatestwa baba namai vakumwa mushonga kwakunzi vana vatestwe zvikanzi aiwa vana vangu siyai hatingamwi mapiritsi musha wese hamungamwi mapiritsi musha wese asi baba namai morarama. Saka tiri kuti kana mukadzi akadzidza community inosimukira mwari aukomborerei. Inini gamba heroine handiti mazviona notontu primary pambuya bhona titawepo anoburitsa mari zaus. Thank you so much our MC
Well, allow me to just give my appreciation to the Norton Town Council for organizing such a beautiful event for us, the partners, Manake Trust, God and Chance, and all other partners that I haven't mentioned. Thank you so much for your help. Well, I have come here as a junior mayor. So as a junior mayor for Nathan, my duty and my portfolio is to work in child service delivery. My duty is to promote the service delivery for children. Well, I also base for the girl child since I'm a girl. So as a junior mayor, I have a lot of programs that I've been doing and some of the projects that are actually happening now. So firstly, I did a pet donation on the 12th of March in the Squee Norton Rural District. I did a pet donation there where we donated about 375 pets. I also awareness campaigns teaching the children their rights and so. Above all that, I also deal with the climate change, whereby I deal with the project of separation of litter. Well, I put bins in different schools in Norton, whereby they can separate the plastic litter, they put it in a separate bin. After that, we give it to Emma, they recycle and give us more bins. So my main aim is to make sure that in Norton, after every 5 kilometers, there's a bin where you can actually put your litter there so that we can conserve our precious land of Norton. So for us to continue doing these programs, we need your support and your help for the pet donation. You know, a girl child does not need only one pet. It happens on a monthly basis. They need pets each and every month. But then it takes a community to raise a child. So your help and my vision and other people's support, we can actually build a better place for the girl child. So if you have anything that you want to donate, please do come through. Any pet can make a difference. Because after all is said and done, whatever we have to do is for the good of the public. Thank you.